I think the best way is for you to approach muzukuru wenyu Leo. Okay. Because anamai they must just find something that they do for you. Okay. As simple as that. But obviously they will do something for you through muzukuru ndiye dunzi remumusha. Saka now ndiye munhu the focal point you must go through. So that's when I then tried again to approach Leo Mugabe. Kuti no, ona ningirigini muzukuru. Because ndotomuti muzukuru. Because azvina zvazvinochinja nekuti plus muzukuru kana ari muzukuru anenge asiri suppose kuti hanzi sekuru ava handivadi ava vanhu vandinoda. Right, saka pandakachiedza kuona muzukuru nhamba dzake ndinadzo chero nanhasi. In fact hama dzakawanda dzekwaMugabe ndina macontacts awo ndinawo because vamwe vacho vakawanda takamita at various platforms. Saka ndaedza manje kuchiti ndichitaura nemuzukuru Leo uya but tanga kutoti baba vako ivavo vakaenda vakanochinja newe zita ndo vanofanira kuita sei. Ndikati no, zvakamira so zvikanzi nditombode kuita sei kuzvinzwa. Saka inini in my head ka ndakatoshamisika kuti but in the way zvakafanana kuti inini ndiri muzukuru inini kunana sekuru wangu kunana Maeka. Sekuru wangu Maeka pakauya mwana wasekuru Benson Maeka. Though sekuru Benson vaine mudzimai wavo, but pakauya mwana ari kubva from outside. I don't think kuti inini semuzukuru ka ndinenge ndiri suppose kuti nditi haiwa atomboda kunzwa nezvako chichi, because inini ndiri suppose just to play my role semuzukuru. Ngoti no, because kana asiri haasi, the only thing that is needed ka is the truth. Is he the one or is he not the one? If he is the one, then semuzukuru you must clear the air. Kuti no. Zvinhu zvaiwa zvifanira kuti zvidai zvinofanira kuti zvidai, because it's your family. Idzinza iwe semuzukuru idzinza rasekuru wako iwewe. Mazvona. Saka but I don't know, vamwewo vanozotaurawo nepamwewo pakasiyana-siyanawo pekutiwo no, ukaona Leo achidai pane zvakadai zvakaitika munoziva vamwe vanhu vanenge I don't know if it is what happened, but vamwe vanhu vanenge vakuindicata kuti Leo akatobhadharwa zvakadai nezvakati zvaakapiwa. You see, because such information dzinenge dzakubuda, because kune vamwe vanhu vanenge vari mufamily vaya vanenge vasingatoti dzinza ravo rirove. Handiti mazona. Plus tataura tikati dzinza iri ihombe zvokutoti vanhu vekwaMurombedzi ndana Gushungo futi, vanhu vekwaBeperere ndana Gushungo futi, vanhu vekwaChidziva ndana Gushungo futi, ana Chiyangwa ndana Gushungo futi. Saka at the end of the day manje all those people vanogara futi pasi kuti ayo but isusu we are one family ka. Saka isusu ka totere mwana wedzinza ndaraswe nekuti hanzi ningirikini kurungonzi hatidi kumuona hazvibude. Saka zvinhu izvozvo manje zvine zvakupresenta vamwe manje vanenge vachicommunicatewo from their own platforms kuti ungatedzere muzukuru Leo ya is greedy that person, ane makaro akatoa izvozvo akatobhadharwa. Because dai angasina makaro angasiri supposed to suppress iwewe like that. Because by the fact yekuti vamwe vanogona kuzonzi vakazvarwa tinogona kuzoita se tinogona kuzoda kutaura hedu nezvavo, but this one akazvarirwa kuHondo, kuChimoyo, kuMozambique. Saka
it's something bad. Could people who were not even there, you find someone who was not even in the liberation struggle, and ndiye anomira so achiti hakuna zvinhu zvakadaro hatidi kunzwa kuti hanzi obvunza kuti were you there? Do you have anything that you know? Produce evidence that iwewe I am not the son of the late Robert Mugabe, so that it matches with the evidence that I have. Because you cannot just speak loud for nothing. So that is the way some people react. But this is an issue that does not need emotions. Even myself, but I don't go emotional. I just come straight to the point in the situation. Full stop. And let's start from there. Unless if you bring about proof, I am not. And that proof, if you want to go, you are the family, you are one of the family. If you want to go with me for DNAs, let's go. Yes. Because that is what I did. Even with the DNA test, I've got them. But I went with the immediate family members. Because I wanted everyone to realize that is it true or it's false. I'm not a machinery. I don't make DNA results. But the machine is the one that produced those results. And they were done in Endeavour, London. We just send samples there. And the samples are the ones which came back indicating that these people, they belong to the same family. Okay. Maedza kutaura naLeo. Leo akavati andidi kunzwa nezvazvo. Yes. What next step did you do then? That's when I had to go back to the courts. Yes. That's when I had to engage my lawyers so that they help me. And the lawyers, when they did not start by approaching the issue, but they had to consult first ku office kwa master. Kuti but kana nyaya yakamira yakadai semamiriro ayakaitai zvinhu zvakagoyewa zvakadai paine mwana uyu kwa master kukano indicate kuti this ningirikini yakaitwa zviri improper. Okay. It was improper the way it was done. So uyu mukomana kana achikwanisa are strong enough to pull the ground. Because kana tautaura in terms of legal terms, tukutaura nawe kuti kusumudza lawyers zvinhu zvinoda mari. Saka ndo strong enough yacho yakanga ichirehwa kuti kana mukomana ari strong enough achikwanisa kupula iyi nyaya iri pachena. Iyo inyaya iri pachena, and whichever way, if it goes against this guy, I tell you, there will be something that would have defeated this person. Besides the issue, but the actual issue, because it comes back to the date upon which he wrote to the Master of High Court. So everything that shall come, kana zvekuzoti akazouya after 10 years, even if he was going to come after 10 years, iri date iri rakatangira rakatanga nyaya iri ndo rikutaura kuti munhu uyu akagara aripo. Saka what did you do? Kwete kuzoti akanonoka. Muri kuona ningirini, kwete kuzoti akanonoka, akanga ari kupipesa. Tirikutaura apa ndo panotaura kuti akakasika. Uko hakuziriko. Saka now that is what gave me power to challenge the estate. But inini zvangu personally, I did not want to challenge the estate. I wanted to have my family, especially pangapa pachipinda nawe uti muzukuru. I wanted to have muzukuru Leo. Then muzukuru Leo
okomunicata nemadzisekuru ake, vana Karigamombe vacho, vana Matibiri nemachifi acho ese ariko ikokoko, ihama dzekwaMugabe dzese. Because ipapo ndo panoita mistake yekuti zvinoita sekuti tikataura nezvekwaMugabe vamwe vese ava havapo. Kuna Liyo chete. Handiti maona, but of which kwaMugabe vese vamwe vese ava they are there because ndo vanhu vacho, ndo kwacho dzinde racho kwakabva Mugabe. Handiti mazvona. Saka zvinhu izvozvozvo hazvichinjike nenhau yekuti kana kuti nenhau yekuti paita family yaMugabe iyi iripo nhasi. Aiwa. Zvinhu zvakagara zviriko kubvira kare nekare, madzitateguru edu acho yaingoveko, ivava vazukuru, iyeyu muzukuru Liyo acho yariko nhasi, kwaitove nevamwe vazukuru, but zvinhu izvozvo zvaigadziriswa. Saka if he resist, and Liyo mwana wemukwasha. Saka if he resist, it means kuti ari kungondi blocker out. But I was thinking kuti iyeka ndiye anga ari supposed to, you know, kuti from a legal perspective, if you are a lawyer, ukanzi huya utimirire panyaya yakati, you need money. Yeah. Handi mazona. Haukwanise kuti iyi nyaya yenyika dai mangoidai because hazvikuitise mari. Saka unotaura kuti yeah, that person here, I'm going to stop him. Handi mazona. So that unoerengerwa mari, obva wanzi nde, obva wauya futi next time oerengerwa mari. Saka it's a process that it pumps out money from the people, from the client. Handi mazona. Right. But the reality is that zvichinje handiti kuti zvinzi, because chero even judgment ikatonga ichiti handizi mwana wake, inini ndiri mwana wake, hazvina zvazvinobatsira. Because what matters most is the blood that flows in my kukoti ndiko here kwamakanzi endai munoita ma-DNA. At what stage did you... ma-DNA hatina kumboaitira kukoti. Zvokutoti koti kana ichazotida kuti tiite ma-DNA tinoita kutoita mamwe asiri ayo. Okay. Saka handei pamakaita aya kuti... Patakaita aya ndepekudai so. Ndepekuti izvozvo zvekuti within the family zvatotaura kuti takambotaura nana Liyo wacho tichida kudai. Saka kuine ma-questions anenge achiuya nevamwe vaya vatiri kuti vanenge vaine resistance yekuda kuti hauzi iwe hatidi kunzwa nezvako, hatidi handitika. Saka now this thing chakauya tiri kwaregistrar general, zvekuti kopi yema-DNA iyo iriko kwaregistrar general. Chakauya tiri kwaregistrar general kuti zvino ava kana vari kuramba kuunza death certificate kana uchini, zvazvinoita manje vanhu ivava vanogona kunge vari kuti haasi. Saka nauka isusu chero tikati taita issue out uyu ningirikini uyu ava vanonochallenja kukoti, tikamuchitonderai Mugabe vanonochallenja ukoti. Saka nauka imimi the best way chinopruvha kuti because apa pakapa chero tikamuchinja through notarial deed, tokwanisa kumuchinja through notarial deed, even chero akanzi haasi mwana wekwaMugabe. Handiti muri kuzviona manje, DNA ikabuda iti haasi mwana wekwaMugabe, then iye ochuza ega kuti ainda ndaita ma-notarial deeds of change of name, saka ini ndiri kungoda bedzi kungonzi ndini munhu wekwaMugabe. Then it means kuti iye haachaite bother the Mugabe family. Yes. Rango zita iri reungonzi ndiye iye akachuza kuti ndiMugabe from maeka. Handiti mazvona manje. Saka then we went for DNAs. Makaenda nani? Takaenda na because zvakaita apa manje. Nogona zvinyika kana kusataura zita racho asi as long as vari yokama we. Takaenda nemwana watete because takatotanga ta-inquire. Pekutanga tichida kutanga kuita takaenda kuningirikini kuofisi kwaiita kwana Tinashe Mugabe. Right. Takaenda kwekwe tichinobvunza kuti is it possible, because my lawyers akandigaida kuti unoona ezvinezvi
because papa ine mwana wababa munini nemwana watete vese vakanga vari prepared kuenda for DNA tests with me. Wakati approach mukati ona they were prepared. Inini within the family vanhu varimo munoona zvazvinoita. Family inove divided pakuti vamwe vanhu vakanga vachiziva kuti uyu mwana wemumusha medu vamwe vachiti uyu haasi mwana wemumusha medu. Vanobva idzime zvenyu toziva kuti chibhozi nyaya especially kana paine kamari kanenge kachibuda panyaya dzenhaka ende vanhu vasingaziviwo kuti munhu chaari kunyanyoda chii panowanzoita nyaya dzekuti chi uyu haasi mwana wemhuri yekwedu uyu haasi mwana wemhuri yekwedu. Sekuru kuvimbisai kwatakaita tinavo mukoma Tonderai Mayeka, mukoma Tonderai Mugabe. Takakupai part 1 apo vakanga vachitaura kubva pavakazvarwa upenyu hwavo hwavakararama uyewo zvakare nepese pavakaedza napo kuti vave vanozivikanwa kuti aiwa uyu iropa rekwedu, masanganiro avakaita na the late President Robert Mugabe kuburikidza natete Bridget. Nhasi nyaya yatokutaura nezvayo inyaya yema-DNA to prove kuti uyu murume uyu watigere naye pano zvechokwadi here munhu wekwa Mugabe, mwana wekwa Mugabe, ndewe kuGushungu clan. Hama dzimwe dzati toda kuenda naye kuma-DNA. Saka because dzimwe hama dzakagara chiza I want to say aive neni kuhondo aive neconfidence because zvinhu zvakaitika aripo right ende akatombogara neni saka iye ndiye akagara chiti aiwa ini ndiri prepared kana uyu umwe futi mwana wabamunini aive neconfidence kuti aiwa isu takazvinzwa kare zvinhu zvakataurwa kudhara now me as an old son of the family ndinozviziva saka I'm prepared to go naye kuma-DNA right but now zvaitika ndezvoti kuti tiende inini nemwana wababa munini nemwana watete weya ma-charges acho aiwandisa. So ma-lawyers ndo akati no you can take one person from these two unogona kuenda nemwana wababa munini kana kuenda nemwana watete but now mwana watete ane advantage yekuti ukaenda nemwana wababa muninika kana maamukoti ava futi vanogona kunoagiwa kuti saka mwana wekwaMugabe but iyeyu uyu baba wake kandivava muridzi weiyeyu wemwana uyu saka ko kana baba vake variwo vakapinda saka now the best way ndeyekuti you must inquire first from the institutes dzinoita zvema-DNA kuti is it possible kuti munhu anoenda ada kuziva kuti klani yababa vake ndiyo here iye ada kuziva nezvababa vake anokwanisa here kuenda nemwana wehanzvadzi yababa vake. Bvataenda takatanga kuenda nekwatinashe Mugabe tichinobvunza kuya kuti is it possible kwatinashe Mugabe vakanoti it's very possible because chinoitika ipapo ndechekuti pane anonzi ma-Y chromosomes nema-X chromosomes. Ma-X chromosomes ndo anorepresenta blood raamai, ma-Y chromosomes ndo anorepresenta blood rababa. Saka it's very very possible kuti uyuyu anotorwa ma-X chromosomes ake which is blood ramai vake and uyu otorwa ma-Y chromosomes ake which is blood rababa vake. Zvinhu izvo zvinongodzoka kunoratidza kuti vanhu ivavo because ropa raamai veuyu ndo futi ropa rababa veuyu saka zvinongodzoka kuratidza kuti vanhu vakabva pafamily one. Saka now ndo pakanzi nema-lawyers right kana if it is possible it is best you go nemwana watete because mwana watete ihanzvadzisikana haizokilemwe kunzi zvazvabuda ropa richinzi ndiro ratete ivavo saka kana riri ratete ivavo ndo muridzi wemwana handimaona nekuti mukadzi saka ndo maitiro azvakaita mai takabva tazoenda kupi kuma-DNA test kuya nemwana watete. Then bva zvanoitwa asi though takazoendawo hedu
different institute yema-DNA test because kwatina Mugabe ka neikoko kwacho kwatakazoenda kwakazoita difference ye almost kuma $50. Okay. Saka uko kwakazove cheaper bichana than kwatina Mugabe. Saka izvozvo manje zvakaita kuti inini sezvo ndirini ndaka ndichibhadhara mari dzacho takabva taita opt kupi kwakachipa kwekwe. But though kunoendeswa ma-DNA kwacho kunogona kuri the same place because kuLondon kumwe chete ikoko. Saka then bvataisa ma-samples edu ikoko nemwana watete. Saka munhu anoisa ma-samples ake muenvelope make ozvinyorera zita rake ofila fomu rake. Uyu oisawo masembo ake muenvelope make ozvinyorera zita rake ofila fomu rake mosubmita. Zvinobva zvazoiswa mu1 envelope manje since zviri zvevanhu 2 ivavo zvotonyorwa kuti muna nhingi nanhingi umu varoda kuziva kuti are we related. Saka paipai panobva panyorwa kunzi umwe wacho ari kunzi mwana watete, umwe wacho ari kunzi mwana wehanzvadzi yani, so that pakunotesta paipai vanoziva tikutesta chii. Saka panobva uyu anobva atestwa ma-X chromosomes uyu ma-Y chromosomes zvoonekwa kuti zvakamira sei. Saka ndo ma-results acho akanobuda manje iwayo ari 99.99%. Saka ndo mamiriro azvakanoita pama-DNA, which means kuti everyone now. Saka achiuya ma-results wapiwa tendera achibva wavhura envelope. Zvazvinoita manje panoya ma-results paipai. Nokuti ivo vanoti ukada kuvabvunza kuti nditaurirei kani kuti zvakamira sei, havatenderwe kuudza munhu ma-results ake. Ivo vanongoti ma-results because munenge makasiya ma-details enyu. Saka vanofonera uya akauya newe wakauya mese munofonerwa, uyu pake anofonerwa, iwe pako wofonerwa. Chiuyai ma-results akaita se akabuda. Chinongozongoitika chete mapindamo chete it's shivering nekurova kwehana kuti wakomana here wakomana. Zvinezvi zvinhu zviya handiti mazona. But it happened kuti tapinda takabva tachinzi envelope yaLaurencia because chinenge chiri chishiti chakangofanana asi panenge paine zita remumwe nezita remumwe kuti uyu akatestwa nanhingi chete but nhingirini anenge zvakafanana inenge tongoti i2 copies munhu yake. Saka then mavhura paya uchidedera uchidedera kudai ndo paunochitanga kuchitaurirwa manje kunzi izvi zviri kureva zvakati apo neapo apo. Saka ivo vakati there are more than 15 local elements in your cells dzinoindicata kuti zvese zviri kubuda zvakafanana. Saka vaingokombera vaisa rule up vobva vati handikuona kwaLaurencia uku kwaLaurencia uku kwatondera uku vachikombera. Saka pakanobuda only ndofunga panenge pairi chete pakabuda pachinosiyana, zvimwe almost 15 zvanga zvakafanana. Saka izvozvo manje ma-ratios iwayo tikazomaningirina ndo ari kubuda kuti 99.99 ndo zvavakataura. Then pane yavakati likelihood ratio. Vakatoti this likelihood ratio ndo yakatsanangurwa ichinzi likelihood ratio iri kurevera kuti vanhu ivavo vangangodaro vakafanana here because munogona kunge muri same blood muri vanhu vamwe chete but vanhu vakakuonai imi musina kufanana pazviso kana pachenyu musina kufanana zvokuti munhu anotoona muri vanhu vakasiyana but muri vanhu vesame family. Saka ndo pakanzi likelihood ratio kazhinji ukatoona iri above 10 inoreva kuti vanhu ivavo they are almost similar futi. Kana ukavaona they are almost similar. Saka zvitonzi ava iri more because yangu inini likelihood ratio inenge yanga iritori pa 45.
saka kureva kuti ningirini siblingship yacho iri kubuda iri 99.99%, handitika then likelihood ratio yacho yekunzi mungangove muri vanhu makada kufanana ndo iri kunzi ukangoona iri above 10%, zvinoreva kuti vanhu ivavo they are almost similar. Saka ndo iyo yangu inini yakauya iri pa45%, kureva kuti we are not very far away from being similar again. Okay. Ndokutora mari zao dzangu. Ndobva ndatora mari zao dzangu. Mwana watete akati chiwa kaenda naye. Mwana watete akati chimabuda akasekuru nemuzukuru. Mwana wate sekuru nemuzukuru. Pakazobuda paine ma celebrations. We had to go kutombotonogara pasi. Because iye akatoti zvandibva ndafema because I was under pressure. Because munhu wekuti akanga achitukwa. Kutoda kuti from some angles munoziva zvakafanana ndinonzwa zvangu zvimwe zvakasiyana siyana, mamwe mazita akawanda andinodedzwa nawo, especially nenyaya yekuti takazvarwa uhondo kuMozambique, unenge uchitotaurwa unzi muda kuviga makarusha pano handimaona, but munoziva zvinhu zvekunzwa inini senge inini handikwanisi kuvenga munhu on behalf of zvinhu zvekunzwa, because it might be true, it might be false. Mumwe munhu anogona kutotaura zvinhu zvisina mbobvira zvataurwa oti vanga vachiti zvakati, saka but zvinhuwo zvandenge ndingonzwa, but I don't bother, I don't mind. Ini chandongoda chinhu ndechekuti I need dai zvaibvira kungoti some things of that nature kune mamwe mafamilies hazvimbonyanye kubva zvanetsa manetsero akadai, because zvinosovwa from a family perspective. Saka a family perspective kureva kuti dzinza remunhu handiti ndiro rinogarwa naro pasi ronzi kune mwana akadai, then zvinhu zvezvi zvonzi ndizvo here kana kuti hazvisi, kana kuine nzira dzechivanhu dzekuita find out nadzo kuti tinoita find out takadai, then they must do that. Inini handina kwandinomboenda, ndiri pano handiti whichever way that is felt kuti it's the more practical way yekuti tizive kuti ndiye here zvechokwadi mwana wacho, I am prepared for that. Okay. Yes, because it's something that I think all the phases, from the phase of being told that you are the late Robert Mugabe's son, until the phase of going for the DNAs, I have been always having people who tell me that yes, you are my DNA akauya akatozvo ishokwadi now they are from the same family. Saka pane zvimwe zvinhu zvokuti sevanhu venyama tiri vanhu venyama, kana ini tori nepamwewo pandoitawo nharo dzekuti but zvinhu zvokuti ndechitonyatsoona aiwa but zvinhu zvikazi dzingoriwo nharo zvangu dzandiri kungoita, but aiwa pane zvimwe zvinhu zviri pachena, izvi zvinhu izvi zviri pachena. Saka mava maita nemaresults ndokunodza vemhuri vamwe muchiendesa kumagweta. Maresults ndopa ndakabva ndauya nawo ndikaenda nawo kunana sekuru, because inini though ndiri munhu wekuti I take my time to present chinhu kuna ana sekuru kana kuti kuvanhu, inini ndiri munhu anoda kunyanya kutanga anyatsoita dig deep to find out the truth about everything. Zvinhu izvozvo zvinhu zvandakatogara ndiri in my character, zvokuti zvinhu izvo zvaitondiita chero ndichiri kuchikoro ndaitononoka kupedza, especially kana tichinyora maths, because ndinenge ndichinyatsoda kumeka sure kuti but ndaizoona ndakapasa zvandanyora zviya zvese zvandazvigona, handiti maona. Saka that's my character. Saka inini pakabudawo ma-DNA aya, there was no point for me to keep on waiting nemaresults iwayo. I had to run kuna ana baba Karigamombe, kupi kuhama dzacho dzekwaMugabe dzimwe dziri even analiyo acho semuzukuru ndaitoda kutomuratidza, because inini hangu handizi munhu anovenga munhu, inini ndinongotora even if it happens one day that we shall be united
as a family tiri pamwe chete tichimuonana naye kuti handiye muzukuru. I will not have any bad feelings about him. Handiti mazona ndinotongoti ona zvakadai because one day pane chaachadawo kwandiri and ininiwo futi one day futi ndine chandichadawo kwaari. Handiti mazona because ndo zvazvinoita. I think you know kuti zvakafanana naSolomon ka akanga asiri mwana wamambo David wemumba me, but Solomon ndiye akazotora umambo wababa wake despite the fact that he was poor. And anosumudza marombe ndimwari. It's only God who knows a person's final destination. Iwo dzimwe nguva you may be rich today but pamwe pacho unogona kutozona kuti uya akanga ari poor wakutozoendawo futi kwaari uchitonoti pamwe ndogona kusakupa iri mari, but I can give you advice that can help you. So that is the only thing that I just wish people to bear in mind. Yes. Saka ana mudhara mavapa maresults vakati chi vakakugamuchirai kudhara zvavari kuzviziva traditionally masenda manje nescientific. They were happy. Munoona almost everyone even ana sekuru wangu, even myself inini pachangu, kana atongoti almost everyone who have been supporting me, because inini I have been supported by people from the Mugabe family before tamboita zvese zvema DNA, but those people who have been supporting me vanenge vaine fear futi yekuti vakomana here zvinhu zvinotipisisa izvi kuti tiri kusupporta this guy just like that. Handiti mukarusha handi mazona from Mozambique, way from Mozambique coming to Zimbabwe to claim that you are the son of Gushu. Saka that kind of a person anga asingadiwi zvachose. Saka now pakabuda results aka almost everyone who have been supporting me they were happy. Everyone, even until today, they are happy. Chinhu chatongosara ndechoti munhu wese anenge achingoita pray to the courts kumajudge kuti but no masituation akadai vanenge vachifanira kumaonawo and but inini hangu handi blame majaji kana kuti titi pane pandingati they did wrong, because nyaya kana ikanga iri mudariro inozongotongwa maererano nekuonekwa kuti the fair way inotongwa the fair way. Saka I'm not ndiri munhu wekuti ndasurvivor masituations akawanda. You know, it's not easy kuti iwe mubereki wako anofa uri form 1 ugopedza chikoro chacho ugotoenda kutonoita a full payment. Munoziva ana University of South Africa, they're expensive, but it's one of the institutes that I've been studying with. Saka inini I take all those things just as blessings from God. Ndimwari vanenge vachingoti no uyu anofanira kungopinda akadai zvinhu zvake. So you see kuti izvi zvikaizvi inini ndinongotiwo futi from the way inini dai ndisina kuonana natete Bridget ndakazongonzwa kuti Bridget Mugabe avigwa zvadai ndisina mubvira ndakaona nawo handaiziva futi. Saka ini ndongotaura kuti chakandiratidza gwara ndo chinoramba chichindiita bring success, ndo chinoramba chichindipa futi that ningirikini, because panenge pachizikanwa my destination. Ini my destination handizive kuti indichaguma ndiri papi, but chakandipa that ningirikini ndo chinondipa zvese. Saka kune vanhu that are watching right now, it's not kuti Tondera is talking about it now kuti ini ndiri mwana wa the late Robert Mugabe nekuti aroda pfuma yakasiwa na baba wake, asi kuti kurwira kuti unzi hongu munhu mwana muzukuru wekwakushungu. Ndizvo chaizvo, because I'm fighting to be part of my clan, because it's my right. It is actually my right, and even in terms of judgment, if I am denied that right, then it means that from the judgment perspective, they've said I've got no right to belong to my family. So
even from the papers that I've applied through the High Court, indiri kungotaura chete kuti I need to be given a chance, and so that my right, so that I gain my right, and because my right is to have a sense of belonging. Yes. So if I'm blocked from the maybe from the court, if I'm blocked, then it means that I will not belong. Saka ndinongoramba ndiri muzukuru wekwamaeka, and who has got no clan. But legally, traditionally, you've been accepted kwa Mugabe nedzimwe mhuri dzekwaMugabe. Scientifically, it has been proven kuti DNA yakabuda iri 99.9% kuti Yes. uri Mugabe clan. Mugabe Yes. clan. Yes. Then legally, kumacourts, Yes. zvonzi hausi mwana wekwaMugabe. Yeah, ipapo panenge paine challenge, but kumacourts havasati vatombosvika pekuti ndiwe here kana kuti hausi. Kumacourts tiri pastage pekuti aiwaka inini ndakanonoka kuzoapply, because zvakaitika ndizvo takatanga taapply inonzi ningirikini declarator. Declarator via judge vachibva vanoti no, there is no basis upon which I can issue a declarator panyaya iyi mamiriro ayakaita. But now pari kuradzwa kuti there is a mistake somewhere that happened, especially with this document remuswa 19 December 2019 rekwamaster of High Court. Saka irori ndo document raifanira kuitwa act upon, risina kuzoitwa act upon. Saka ndo kuri kufanira kudzokerwa kunoti zvinhu izvo zvigadzirwe, ndo pane mistake yacho iyoyo. Saka of which kuti zvidzokerwe tinofanira kuapply inonzi ningirikini review, right? Saka pachidiwa that application for review manje in a stipulated period. Oh, okay. Right. Yeah. Saka isusu manje takaita kuti apply for that review, isusu tiri outside the stipulated period. It was not possible. Okay. Saka ndo pakanouya nyaya yekuti ningirikini we have to apply for a condonation first. Okay. Yes. Saka isusu we had to apply to be condoned. Kuti no, takaisa kusa review application yedu, but we need to be condoned so that we apply for that review. Saka the basis upon which I can be issued a condonation, and it's when the matter is discovered to be reasonable, and at the same time when I have got enough facts that prove kuti zvechokwadi inini there is success ku review kuya, of which the facts for success ndiwayo manje ma-affidavits akanyorwa nehama nema-DNA test aya. Since tsamba iri uku yaiti we cannot automatically, and we have noticed your letter yekuti uri mwana wacho, but we cannot automatically and consider you as such. Okay. Before you take procedures that make you be considered as such. So iwayo andakaita ma affidavits iwayo together with my DNA iwayo, those are some are the procedures that should make me automatically be considered as such. Tundurai, do you wish to meet Bona and the other siblings from your father and sit down on a round table? I don't mind. Yes, I don't mind, because that is a more professional thing that I actually was looking for. Because it is not, if a person goes to the courts, it means that person are too desperate, because that is not a professional move. But
it becomes professional from the perspective that it will make everyone be forced on that table. yes. But now, if the family is willing to engage with me and we talk from a round table, I see a reason for because I've got no grudge with anyone, and even the mother herself is my mother. Yes. What is your message to Leo, who is watching right now, considering zvakaita apa? My message to anyone who is watching. No, to Leo, muzukuru mukuru aifanira anga achiita uzukuru hwake asina divi ratingati akarerekera. Yeah, to Leo Mugabe semuzukuru mukuru ndikuda kungomupa message yekuti kuwina kwangu nyaya kana kusawina kwangu akuchinje zviri mublood mangu, right? Saka zviri mublood mangu ndo zviri muna sekuru wake iye, handitika. Saka iye akandiita deny inini, it means kuti still he is denying sekuru wake, right, in favor of my other siblings. Saka inini I will not mind. Asi kana ari willing kungondipa a chance, it's fine with me, because I cannot close doors kwaari. Vanhu vese vanotomboitawo some differences, you know, even people who are brothers munotombotonetsana pane zvimwewo zvinhu pano, but hamungarambe makaita keep grudges over an issue. You need to iron out. If he is willing to talk to me or to talk about me or even kutaura na ambuya vake vanove amai vangu wenini, because inini kwandiri ndamai vangu. There's nothing that changes, like I have said, kuti zvamufanana neni, inini ndiri mwana wavo, even come what may, because there's nothing that changes. Mazona, as long as variwo mudzimai wababa vangu, it means kuti ininiwo futi ndiri mwana wavo, the same way wo kuti ndikasanganawo naraseo gore raza mwana wavo, inini kwandiriwo inini. Kana ari mudiki kwandiri munin'ina wangu, kana ari mukuru kwandiri mukoma wangu. Chete as simple as that. Do zvandinga the message that I can send kuna muzukuru Leo. Amai Grace Mugabe, pane here chavakamboita chinoratidzawo kuti vakakufarira panze, kana kuti munhu akangoitawo take a step back akati inyaya ndiyo vanhu kwagoshungwe, inini regai vaite se vapedzerani zvavanenge vazongoudzana voita se vozongoya kwandiri, kana kuti ivo ndivo vanototi vari paforefront kuti handitomboda kana kuti se kunzwa nezvazvo semaonero semaonero angu manje. Amaika ndikataura kuti pane zvavanoita zvekuti havadi kundiona, kana kuti zvavanoita zvekutuma, kana kuti zvekunzi kutuma, kana kuti Leo kuti ita kuti hatidi kumuona, kana kuti titi zvavanoita zvekubloka inini, ipapapo ka ndinenge ndanyepa. Ndinenge ndataura zvinhu zvisiri izvo, because handina pandakambobvira ndakamboona, kana kuti pavakambobuda pachena, kana kuti even this issue kubva ichitanga vanozvi obvious, havatadze kuzviona pamapepa pamai vanozviona, but inini handina mbobvira ndakavanzwa vachitaura chinhu, right? Ningirikini even mamwe masiblings angu aya ana Robert Junior nana Bona vacho handina pandakambobvira ndakavanzwa vachitaura anything bad about myself. And even inini myself, I don't also speak bad about themselves. Even amai vacho inini ofuti, I don't speak bad about herself, right? But the only thing is unokwanisa kuona the direction which the issue is going through the lawyer, plus especially through Kakungotuo. They don't want it to sit on a round table with me. It's rather better they fight me to the courts so that they defeat me. But izvozvo vanogona kunge vari vanhu kuti
pamwe vanenge vachizvisiya zvichiitika that way, so that zvinhu izvi zvinoitwa pajekerere nyika yese igokwanisa kuziva kuti ndo mamiriro akaita zvinhu. Saka inini I cannot blame anyone kana iva amai vacho I cannot blame whatever the outcome that comes. Maybe vanenge vachiitira kuti zvinhu izvozvozvo zvinge zviri pajekerere, but I'm willing if they say no, let's go on the round table and then let's try to talk to the High Court so that it gives us a chance to go on the round table and we iron out our issues with the family elders, because mu family mune ma elders wo vanofana kuve involved wo andimazvona with family elders topedza nyaya dzedu, then what is done. Tapedza iyo hatichadi kuita kwinzwa. I just follow what they say. Ndinokwanisa kuzviaccept. Asi pari nezvukamo henyu nevaya vaimbotya kuti hausi wekwedu vaona mari dzavo dzetini wakajeka? Zvazvinoita manje munoziva zvazvinoita dzimwe nguva umwe munhu anogona kunge munoziva kuti umwe munhu anogona kunge achitozviziva here kuti iwewe uri mwana wekwedu, but iye personally mudundundu make aine the reason why achikuvenga inenge ichitori kasotofu hatred. Saka kani zvinhu izvozvo zviriko, ndosaka muchiona kuti umwe munhu anoti leader vapinda anogona kutotanga kuti vagone vaya vaya ndo munhu asingagone kutonga, but munhu haana chatatombotonga kana wani handimazona. Saka zvezve zviriko ende vanhu vakadaro variko, ende even chero ndamufamily macho handitarisire kuti munhu wese ari imomo achange achiti kunotori nevamwe vanotoenda kunoti ndiye uya kuzonyepa kauyu kuti ndini saka mukumona zvinezvi akauya, asi anogona kusazvitaura uripo, anozozvitaura akuseri kusina iwewe. Saka vanhu ivavo vakadaro manje variko. That's why maiona kuti even the leadership of my father vane zvimwe zvinhu zvaitaurwa nevanhu zvavasingakomende. Vakanzi mumarawi uya chima haumbopfira wakavanzwa vakati no veduwe musanditi ndiri mumarawi ini ndiri muZimbabwe nakakwana, because vanenge vachiziva kuti some of the stories that people say they don't exist. Those stories inyaya dzinofabricatwa nemunhu, handiti unless chinhu kana chataurwa nemuridzi wacho sezvandiri kuita izvi. I'm speaking this by myself, ndo zvinokwanisa kunzi aiwa tonderai akati zvakati. But some of the stories dzinozotaurwa nevanhu dzimwe dzacho hadzisi fundamental and you ignore. Like myself handitomboteereri vaya vanoti hatidi kumunzwa anga aripi heji. I ignore all those people because I know kuti ndakanga ndiripo kubvira kudhara handimazvona. Ndakatozvarwa 1977 saka vasabvunza kuti wakanga uripo, wakanga uripo kubva 29. I was there since 1977. Saka you can't ask me handimana wakapindwa kudhara, then munhu anonyazondibvunza nhasi kuti akanga ari kupi. Saka indongoona this person anorwara chete. Kazi unogona kutaura izvozvo utombori mwana wababa vari kunzi ndo baba wako. Handiti maona manje handimaona unogona because enezvika madna ari kufushunura zvinhu zvakawanda. Kune vanhu vakawanda serenge vari kutoenda kumadna iye anga achipedza makore saya achifara kuti ndini mwana wababa osvika ubvanze wahusi handimazvona. Saka inini I should be proud because at least my identity has been identified. madna akataura ega kuti uyu ndiye mazvona, uyu ndiye kuchimoyo futi handimana, ende madna akauya akati ndiye. Saka now who are those who can argue against a machine? Then it means with that machine it must be thrown away. Kana machine usingaburitse zvinhu zvazvo, it must be thrown away. But manje maziro atoita everyone knows kuti madna aya anto chero kuBritain chero kuEurope chero zvatinoona kana mafirimu wanu mbavha chadzo dzinobatwa nemadna. Mbavha yonzi yanga yakapfeka t-shirt yakati dna rake rinonosvikotaswa mukombiyuta osvika chimiro chake chaicho chinobuda otozikanwa kuti this person ndiye munhu watiri kutsvaga. Saka wotanzi chinhu ichocho chinonyepa. Aiwa. Saka kuti kana paine munhu wekwaKarigamombe wekwaMugabe ari kuti tonderai anonyeba, iye ari wekwaMugabe
you are prepared kuenda naye kumadna kuti handi tise tiri ndiye ari kuti ndinonyeba ari wekwamugabe ndotomuda kuti ndiende naye kuti tinoona kuti tiri wedzinza rese bhozi nevamwe takaenda ndakanonzi ndiye saka iye ndotomudawo kuti handei usataure chete nemuromo usataure chete nemuromo handiwe uriwe ikoko futi tiri dzinza rimwe chete uriwe kwagushungo handei chete tione kuti zvinobuda zvakanzi chi otherwise pamwewoka uri kutotaurisa but pamwe ndiwosi handi mazviona saka it happens ungovatondera takutendai nenguva yamatipa mazara nhasi. There you heard it from Koma Tonderai Mugabe. He came, he talked, you have watched and listened, and if you are in dispute and if you think he is lying, his story is untrue, this is the platform. Zim News Beat TV is not a battlefield where we invite individuals, families, or the community to come and start a war, but it is a platform that we also give you so that you can find a solution to issues that are affecting you as an individual or as a family. Unfortunately, Hilda Maeka is dead. Tete Bridget Mugabe is gone. Robert Gabriel Mugabe is late, and the dead cannot speak. For now, this is Robert of Mane. Bye-bye.